Pamusoroi tinosangana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Nhasi tinoda kuendera mberi nenhaurwa yedu yataikurukura pamusoro peinzwi rekuti Mwari. Muchirongwa chapfuura takatarisa maKristu matorero aakaita inzwi rekuti Mwari richibva kuchivanhu. Tinonzwa zvekare nemaPortuguese records kuti madzimambo ana Mutapa vaiti vaive madirect descendants aMwari. Saka nhasi tinoda kutaura nhaurwa yekuti ko inzwi rekumboti Mwari pachivanhu rinomborevei. Nhaurwa yekuti inzwi iri rinorevei inhaurwa ine controversy yakakura. Chero tikapinda panguva yemamissionary activities yakazokura, tabva mamissionary activities ana Father Gonzalo toenda the missionary activities yakazovako kuma 1800 zvinda mberi kunyanya around 1890. Inzwi rekuti Mwari, nhaurwa yekuti Mwari ndiani, paitorwa inzwi richipinda muchiKristu pakava nebopoto, pakava nekusawirirana kwakakura pakati pema-white missionaries. Varungu vakauya vachitora inzwi rokuti Mwari, pachavo vakakonana panhaurwa yekushandisa inzwi iri. Regai ndimbokupai mumwe muenzaniso wakaitika muRoman Catholic panguva iyi yema-missionary activities takupinda pacolonization. Muchechi yeRoma makaita gakava pamusoro pekushandisa inzwi rokuti Mwari. Saka tinozoona Father vave kunyora vachiti ivo pamusoro penzwi rokuti Mwari. We found that the heathen word Mwari had no definite meaning besides rainmaker. Vanoti ivo inzwi rekuti Mwari is a heathen word. Inzwi rekuti Mwari nderechihedhen ende harina zvimwe zvarinoreva besides saying rainmaker. Pakaita vanhu vakawanda mukati mechechi yeRoma vakatsoropodza kushandiswa kwenzwi rekuti Mwari. Ngatimbonzwai mumwe mosenja achinyora panzwi rekuti Mwari kuti akati chiiwo. This very doubtful meaning of Mwari forced us to avoid this dangerous word. Vanoti ivo, this is a dangerous word. Mumwe munyori weRoma anoti iye, inzwi rekuti Mwari had a very evil connotation. Saka inzwi rekuti Mwari harina kungobvira ragamuchirika nyore nyore mukati mechiKristu. Inzwi rakambowisa bopoto, inzwi rakambowisa gakava, asi nekufamba kwenguva inzwi rakazopinda mukati mechiKristu. Asi tiri kuona apa kuti vakatanga vachiti inzwi iri nderechihedheni, vakati this is a very dangerous word, vakati it has got a very evil connotation. Kureva vaingoti inzwi iri riri kuchivanhu, hariiti kuti ripinde muchiKristu. Saka kuchivanhu ikoko kwarainzi ndiko kwarinofanirwa kushanda. Inzwi iri raimborevei? Apa zvekare hapana kuwirirana, pane macontroversies aripo zvekare kuti pachivanhu chedu inzwi rekuti Mwari rinomborevei. Pane zvakawanda, asi ndichangotora one theory yandinoona sekuti ini ine udzamu. Pane matheories akawanda, mamwe akatombomataura. Mamwe matheories anoenderana nekuti Mwari nekuti Jehovha zvinhu zvakangofanana, nokuti inzwi iri rapinda muchiKristu zvakanyanya zvekuti vanhu vatema havachazivi kuti ipo pakutanga inzwi iri rairevei. Ndati ndichangotora one theory yandinoda kutaura nezvayo. Zvinonzi izvo nhaurwa yekuti Mwari is a forefather of the Shona people. Asi ziva kuti kare tanga tisina vanhu vainzi the Shona people. Inzwi rakazouya kupfurikidza nokuuya kwakaita the Ndebele people, vakuti vanhu vaigara eShonalanga kumavirira kwaivirira zuva. Varungu vakazoti mashona pakubva panzwi rekuti eShonalanga. Saka zvinonzi the forefathers of the Shona people akanga ari munhu ainzi Mwari.
munhu akararama ainzi Mwari, anonzi ndiye akazvara rudzi rwatava kuti rwemashona. Zvinonzi izvo munhu uyu ainzi Mwari, the forefather of the Shona people, ndiye zvekare ainzi musikavanhu. Tikaenda kumandau tinotoona kuti seneme yekuti musikavanhu yakazara kuvanhu verudzi rwechindau. Saka kuti Mwari nekuti musikavanhu zvainzi izvo zvinoreva chinhu chimwe chete. Regai tipinde panhaurwa yekuti musikavanhu, nokuti nhaurwa yekuti kusika, kana takutaura mazuva ano, vanhu vanomanya to the biblical creation. Pachivanhu chedu kusika doesn't mean the biblical creation iya yakaitika iya yatinoverenga muna Genesis. No, hazvirevi izvozvo. Kusika pachivanhu, kuti tinyatsonzwisisa nhau yekuti kusika kunorevei pachivanhu, ngatizivei kuti imba inorara baba namai, pachirungu anoti bedroom, pachivanhu pedu tinoidaidza kuti sikiro. Saka kusika kuzvara ndizvo zvinoreva nhaurwa yekusika. Saka zvichinzi musikavanhu zvinoreva munhu akazvara rumwe rudzi. Rudzi irworwo ndirwo rwatinoti rudzi rwechishona mazuva ano. Saka ndiye musikavanhu. Saka kusika kuzvara pachivanhu chedu. Saka ndiye ainzi musikavanhu. Vashona havana kumbobvira vati Mwari zitateguru ravo ndiro zitateguru reve the Shangani people, kana kuti zitateguru reve the Tonga people, kana kuti zitateguru reve the Ndebele people. Rakanga riri zitateguru ravo. Zitateguru revashona iri, tikaenda inside the Mutapa state, ndipo patinoona the Mutapa rulers vachiti they were direct descendants of Mwari. Vakanga vasingarevi kuti they were direct descendants of Jehovah, God home Bible. Aiwa, vaireva zitateguru ravo rainzi Mwari. Saka madzimambo aya aive muMutapa state vaizviti direct descendants of Mwari, zvichibva pakuti Mwari was the forefather of the Shona people. Ndo rainzi ndo zitateguru rakatanga rudzi rwatava kudaidza mazuva ano kuti rudzi rwechishona. Hongu tinoziva kuti kuna Tovera anonzi again the forefather, tinoziva kuti kune vanhu vakawanda vamwe varipo vanonzi maforefather, but iri ndiro rinenge richinzi kana takutaura pa the origin of the Shona people, ndipo panonzi vakabva pazitateguru rinonzi Mwari. Saka zitateguru iri rinonzi ndiro rakafamba nevanhu varo vachizouya munyika ino yatakuti Zimbabwe nhasi uno. Vasvika mukati menyika ino yeZimbabwe vachitungamirirwa nezitateguru iri. Ndiro zitateguru rakati vavake maZimbabwe pavaizoenda vachinopira zitateguru iri kuti munzvimbo mavasvika umu mvura inaye, vawane mafuro, vawane michero, vasawane nzara, vachipira zitateguru ravo iri. Saka zitateguru iri rakava ratinoti isu zimudzimu mukuru, kandi mudzimu mukuru vevanhu verudzi rwechishona. Zitateguru raifanira kupirwa panzvimbo yaitsaurwa ichinzi Zimbabwe. Kuti Zimbabwe zvakanga zvisingarevi kuti nzvimbo iyi yaivakwa nematombo. Hadzisi dzese Zimbabwe dzaivakwa nematombo. Ndakambobata nhaurwa iyi panhaurwa yokuti Zimbabwe inorevei. Mukaenda muchirongwa ichocho munobetsereka zvakanyanya. Vanhu verudzi rwechishona vakauya vari muzvipoka zvipoka, asi vese kwavakanogara vaitsaura nzvimbo yavaiti Zimbabwe pavainopirira zitateguru ravo kuti munzvimbo mavagara umu mvura inaye. Ndosaka muchizoona mumwe muRoma achiti this heathen word has no definite meaning besides rainmaker, nokuti vaifanira kunopira zitateguru ravo iroro kuti mvura inaye. Ndosaka tichizoona the Ndebele people vachiuya vachizonzi kumatopozi ipai mombe tema ipirwe mvura inaye. Saka zitateguru iri vairiremekedza nokupira vachipira mombe tema mvura ichibva yanaya.
Saka kuti Mwari rakanga riri zitateguru revanhu verudzi rwechishona. Vamwe vanozoti zitateguru rerudzi rwechishona and the Venda people. Zvinodavirika zvese izvozvo. Ndipo panhaurwa yekuti Mwari zvinorevei. Chero tikada taGoogle muchaona paripo panombotaurwa nenhaurwa yekuti Mwari zitateguru revanhu verudzi rwechishona. Saka kana maKristu akuuya achiti Mwari waAbhurahama, kana maKristu akuuya achiti Mwari waIsraeri, ndiko kunonzi kurasika ikoko. Nokuti havadi kuita research yokuti zvinorevei kuti Mwari. Hazvigoni kuti Mwari waAbhurahama, nokuti Mwari zitateguru rediri raitaura chirudzi chechishona. Harina kumbotaura chiJudha, harina kumbotaura chirudzi chaAbhurahama, harina kumbotaura chirungu. Mwari aitaura chirudzi chechishona nekuti rakanga riri zitateguru revanhu verudzi rwechishona. Nazvino Mwari anopirwa nechishona pachivanhu chedu. Ndosaka tine mwedzi zvekare wakanga wakatsaurwa naMwari, mwedzi wambudzi, mwedzi watinoti November. Midzimu yese inenge ichienda kuzitateguru iri. Ndakambozvitaura vachinoita matare nezitateguru ravo rinonzi Mwari mumwedzi wambudzi. Saka ndakati mumwedzi wambudzi, mwedzi wakanga wakatsaurwa naMwari nezitateguru kuti midzimu yese inge ichinopinda matare naMwari. Zitateguru iri rakanga risingagari munhu. Zitateguru iri raiti paraipirwa raizotaura nemumapako nemumakomo. Ndidzo nzira dzaishandiswa nezitateguru iri kana richinge richida kutaura. Asi rakanga rine vashandiri varo atinoti isu the traditional priest, vaive vari responsible nekunopira mombe vachipira zitateguru ravo. Takamboti mapriest aya, vashandiri vaMwari ava, vakambova kuGreat Zimbabwe, kwekuti vanhu vese verudzi rwechishona vaibva kumativi mana enyika vachienda kuGreat Zimbabwe vachinopira zitateguru iri. After every 3 or 4 years zitateguru iri rikazoonekwa rakunopirwa zvekare kumatoposi mushure mekuondongwa kwakaitwa Great Zimbabwe. Ndiyo nhaurwa yaMwari.